Ndichikutambirai zvekare pano paZirare 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel yokusubscribe mahara utina on the notification bell kuitira pandinoramba richidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribei, ndatilike this video, ndatishare this video kune hama neshamwari. Zvinobatsira kuti veruzhinji vange vachiona this update. Vadikani wasubscribe here, walike this video here, washare this video kune hama neshamwari here. Update yandinayo iupdate yavageza apo pavanga vachiti hanzi hatisi kuzomira, ndo mutauro wanga vachiita pavhidhiyo iri. Dakuisira vhidhiyo iroro wapedza kuriona utaura zvaunofika mucomment section kuti boy here vageza. Inisahatirare nicharamba nichirowa manews updates, nicharamba nichimatsudzura nguva nenguva sezvaari. Sikagara wasubscribe kuitira kuti usazodye manonoko panyaya dzemanews updates. Much love. Manheru akanaka muri Zimbabwe. Ndini Blessed Geza, Comrade Bombshell. Ndinokuborosai nemufaro mukuru chaizvo. Chokutanga ndoda kutendai muri Zimbabwe nevadairo vamaita chikumbiro chedu chekuti mugare mudzimba. Shutdown yatakakumbira kuti iitike yakudirira chaizvo. Tinokutendai. Kune vashoma nokuda kwokumanikidzwa navakuru vavo vekumabasa, especially civil servants vakamanikidzwa kuti kana mukasara kumabasa munodzimwa mabasa. Tinokubirisai kuti Zimbabwe nedonzo ratiri kuda kurwisa iri rimwe chete. Tinogara muZimbabwe imwe chete, matambudziko atinosangana nawo mamwe chete. Musateerera zvese izvozvo. Kana tati izvo shutdown, garai kumba mese, because munhu wamuri kuteerera iyeye ndiye munhu atiri kuda kuti aende. Kana aenda munhu, magariro enyu achaimprova, masalaries enyu achaimprova. Saka toda kuti uyu munhu aende. Kuna avo vemashops musabvuma kutyidzirwa. Takazwa kuti vamwe musika vainzi tinokutorerai misika iyoyo. Hakuna munhu anokutorerai misika iyi. Hakuna munhu ane musika. Musika ndeye Zimbabwe. Saka hamutorerwi musika yenyu, ndeyenyu musika iyoyo. Saka garai kumba. Chandinokumbirisa kuti mugare kumba ndechekuti pakurwisana kuchaitwa zvikaranda izvi, zvimwe zvacho zvine mabodyguards ane kuti, zvimwe zvacho zvakatagirwa mamesinari ane kuti, parikwanisa kuita exchange yekuti. Saka kunobatwa inonzi crossfire. Saka iti garai kumba mese, tinoda kuchengetedza upenyu hwenyu. Tinoda kuti munyaso kuziva takambotaura iri zvikodzero zvokuti why tikubira kuti paine shutdown. Amwe mareasons eshutdown, chekutanga munhu ari kutungamira nyika anonzi Emmerson Mnangagwa. Hapana asingazvizivi, it's no longer a secret, kuti ava dhumbu dzaakutacha. Makazonera mega kana zvaakaita kuVictoria Falls, kana zvokusaziva kuti munyika make national team yake haisi kutambira bhora muno, kana zvokuti hakuna treni iri pakati peHarare neBuluwayo kana pakati peMutare neDbeira, asi iwewe uri mutungamiri wenyika. Zvotoratidza pachena kuti
asichatori zvakanaka pfungwa idzi. Saka saizvozvo Mnangagwa ane matsotsi kana kuti zvigananda zvakamupoteredza zviri kutora advantage youdhumudhumu hwake. Vari kuba hufumi hwenyika yedu zvinonyadzisa. Ndosaka muchiona muchisangana nematambudziko ese amuinawo ekuti zveshuwa munhu anoshayika muhospitara hombe yakafanana neyakashayikira Pinjis achishaya pedikila chaiyo. Munovaona varwere vedu vachirara pamaflow mumahospitaro mahombe akadaro, vamwe vachibatirwa namakadhibox, mari yose ichida kusvikanana. Ndikamutaurirai dzimwe mari dzake dzakabiwa, ndichataura vashoma shoma, vamwe vacho ndakataura kumazuva mashoma neakakura. Pandoda kutaurirai zvigananda zvihombe mari yavakaba. Tina anozi kuda kwashe tagwirei, ari ega akaba 7 billion United States dollars. Tinouya pana wiki inochirwayo tsamba rafuta uyo ari kufamba achikutsvinyirai nemari dzenyu dzaari kuba. Pane nyaya yegwanda hapana asingaizivi yaakaba 500 million US dollar achinzi akuisa solar plant. Solar plant yacho namanje kana one panel solar panel hakuna. Apa mkudaro panyaya yezek Zimbabwe Electoral Commission akabuda ne 800 million marand. Toba ipapo akaba 540 million US through matenda aipuwa echitsotsi. Iye manje tinonzwa kuti akapuwa kuti matenda akawanda ekugadzira migwagwa. Iye haana kana greda kana 1 noda kuti anongopuwa tenda obhadharwa asina kuita basa racho. Tina Guva Matanga ndiye Secretary for Finance akaba 800 million US dollars. Madiri ese anoitika munyika through government ndiye anofacilitator kuti zvigananda zvikwanise kuba mari yenyu. Madiri rega rega anopuwa 10% yemari inofanira kubhadharwa. Tina anonzi Scott Sampani akaba 840 million US pama gold taxes. Iye anenge achinonzi exporter gold yako kwaunoda wozogovana mari yacho naMnangagwa. Vamwe vana kuexporter gold yavo vanonzi ndokuchaja 7%. Mari iyoyo vanogovana futi naEmmerson. Tina Katazo weValley Seeds akabawo 190 million. Right? Muntuli Mwe na Mangunja ndio vanenge vachifacilitata kubiwa kwemari yose. Saka muri yeZimbabwe zveshuwa zvinotsamwisa zvikuru
kana mari yakadai ichidiwa mumakopa zehurumende, muzvipatara musina mishonga, marodhi asikagadzirwi, masimu sevanzi edu asikapuwe mari yakakwana.